chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura orechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura. Anzi makadiko wazukuru anzi sitirani tinochira mimi kuti makasimba here. Isusu tiri varwere tinoda kutobatsirwa, hatina kusimba. Parirani baba anja. Anzi kuri sei kumba? Kumba marwadzo, kuri kunetsa kugara, hapana zviri kufamba zvakanaka muupenyu, zvakasungwa. Apa mudai matani baba vano. Anzi pamona pamakamira sei paukama hwenyu? Ini ndini baba vemwana uyu, ava ndiamai vake, mudzimai wangu. Pakanaka. Asi ndikayang'ana baba na mpepo ikusokoneza ndeka pakukhala zvinezvo kukatamana bwino. Anzi ndikatarisa ndikuona pano mhepo isina kumira zvakanaka, ndikatarisa zvinhu zvenyu hazvisi kufamba zvakanaka. Ichokwadi ichocho. Gani ya mabata-bata idachitiwa na familia kumambuyo. Anzi inhawo yokubata-bata yakaitiwa nevedzinza vokumashure. Ichokwadi ndozviripo nyaya dzacho. Rero bvakusokonezani imwe ndimwe mbumba mauvevheri masiki ano apa bvakusokonezani maponda papona mchiponda pense apa yasara kudya mtuzvi nekuti bvindu wamarirwa nanzeru kuti machitani. Anzi nasu uno zvakunetsa imimi vapenyu vakazviita vakaenda kudhara. Ichokwadi. Apa mapinda patari nayangani. Anzi apa pandaona nawe mapinda naye mabva naye parefu. Ichokwadi kukarefu kure kwa. Tikayang'ana itangati yasvika kumaseja anozi. Anzi ndikada kuona naweni yasvika 6 years. Aiwa ndizvozvo. Tatarika na matembo. Muchingotenderera chete nenyika. Chingotenderera nenyaya iyoyo. Ichokwadi. Paiwa karuponiwa. Baba wenyu vari kupi nemi vakakubereka? Baba vangu inini vakashanda. Ndikati apronia unokumbwa chani. Hanzi kondikazira kuti apronia unofungei? Aiwa haneti ndiamai vangu ivavo. Variko. Vari kupona. Vari kupi? Vari kumusha. Ko Manasa ndiye. Ko anonzi Manasa ndiani wenyu? Aiwa Manasa ndiwo baba vangu vakashanda. Alafirisei. Vakafa. Azokuyang'ana nkani. Tambura ndikutangani ndikuona pana nkani yakaranda ndiyakusokonezani. Hanzi sei ndiri kuona pane nhau yekaranda ndoyekunetsa iyi? Nhau yengozi. Yengozi. Aiwa ndiyo nhau yengozi kuti nesa iwe inobata mwana wangu uyu atambudza makore amataura 6 iwawo. Ikamubata inoreva? Hanzi ikamubata inotaura here? Pakutanga yanga isingataura sinongofamba uye kazouya yakutaura ichitaurawo kana paada kuti apa tangolai pamabwera muchirondorewa nabvute rasamere tangaranye. Hanzi sei pamauya pa ndaona mauya makateerewa nedambudziko nabvute nechimvuri chaSamuel. ndizvozvo. Samuel ndiani? Samuel ndiani wenyu? Samuel ndomuita baba munini wangu. Apa ari kupona Christopher? Iko zvinozi ari kupi izvezvi? Anogara kuEtfield. O ita sorurimi doni? Hanzi ita sorurimi ravo. Apa ndikuona pakunemba Semu ndiye? Hanzi ndikuona parurimi rwako pakanyorwa zita rekuti Semu ndiani? Semu ndi baba munini wangu ivavo ndivo vamuri kutaura ivavo. Asi muntu andikuona chani chinatika zvinhu zvamusokoneza nazvo muntu adafira moro adafira mgodi chachinoitika. Hanzi chii chandikuona munhu wamukuresa akafira kugoridhe here kana kuti? Moro kati mugodi. Kana kuti mumugodhi. Munhu atiri kunetsana naye. Pepe. Mhepo.
Aiwa pane nyaya dzakawanda dzakaitika ipapo. Uyo mungoti ndeumwewo akafirawo baba vavo vachishanda naye. Munangu. Nomwe wacho. Asapa mpepe kureva kuti ine ndapaiwa nasekuru wasemu. Hanzi mhepo kutaura kuti ine ndakaurayiwa na baba wasemu. Saka iyo ndiyo mhepo yemunhu wechirume inoda ichitaura apa kana abata inobva yataura. Iwe ndokunotenga mafembo tomufembesa tienda kutenga bwere ile. Fumira. Chai chop chop. iPhone yenu. Iwe aitwa takudzwa ni? Nai amuna hanzi takudzwa ndianoi. Takudzwa mwana wangu, mwana womuna wangu. Arugoni. Ari kupi zviri? Ari kugweru. Ana muyi? Anomusha here? Aiwa, asati aroora zvake, asi amwe kuroora icho nenenge atipfuurei. Yazvura. Yadarikira nai? Yeah. Ndiri munhu makandiuraya mukatora maprivate parts angu. Saka ndakumana. Ndikutomupengesa. Anotozvidya zvomubhinyi manje akasiya mapiritsi. Kabura kuti ndiite sekuru zvamauya ndoitawo sei ndoendepi. Iwe uyangana wewe ufura jani pamunda uvevere pasi padziko. Hanzi iwe uri kuda chiko pamunhu arikurarama panyika. Ndida achida kuti achingofa nekuti akangwarisa ari kungofamba kwese kwese achitsvaka rubatsiro. Izvino auya kwamuri imimi sekuru. Popano udambomagungana atatu. Hanzi kana wabvunzawo mazoti guhwa sekutasvo. Ndisati ava kana kuvaona kuti ndizive kuti angachasvika kuno andambozviziva. Ine ndine mvindo para mvindombo para ufiti. Hanzi inini ndiri mukuru waroi. Saka mungabva manibvisa sekuru mei muchiti ndonogarepi mwana uyu ndiwana ndatoda kutogara ndichimushandisa ndichimuita mukadzi ndiri chikwambo ndiri ngozi yechikwambo zvefuti. Uona saka ndachimuita apa chikureva zvasoro nene ine ndifuna kukuita kuti uwawiwe uchoke pa. Hanzi apa ari kutaura asi mukutondivavisa zvinhu zvenyu zviri kuvava izvi sekuru. Ko ndokweveza kuti ine ndiri mamuna ke. Hanzi ndokuti uzive kuti ine ndiri murume. Asi mukatibvisa sekuru tingorevai kwatingaenda. Tatovhunduka tauya pano. Iwe udabwerera chani pamwana? Hanzi iwe wakawireiko pamwana? Ndinoda ngomupengesa. Wakabva usiku kuziva here? Ndikamupengesa. Otadza kugara mumba, otadza kutakana chinhu muupenyu hwake. Izvezvi zvinhu zvake zvaanotengesa hazvitotengi. Wewe unachoka uponi? Iwe wakabva kupi? kuMozambique ndokwandakaura iko. Unachoka uponi? Wakabva kupi? kuMozambique. Uchibwerera jana? Wakawenge chiya? Ndakaisoona semhu wacho ini. Ndakati ndichigara ipapo. Iye angalibe vana kuti atadzoka kwana wacho? Iye anga asina vana here kuti adzokuenda kuno vana vake? Ndiendese hangu kwana vachona ndingonogara nekuti izvozvo apa ndichakwanisi kugara ka. Ndinokureva iye akaibe vana here kuti abwere kwaiwe? Ndosaka ndiri kubvunza kuti iye anga asina vana vake here kuti azouya kwauri iwewe? Ndasinawo zvekuita ini sekuru. Ndakangotumwa kunzi enda pana Vhaidha akatonyora zita riri Mwari. Saka kuti chero akatsukutike mwana iye angatsukutike bhozi zita riri Mwari ndo maakanyora. Zvinapa ine ndichitwa tanzvo. Hanzi ini ndinonzi sekuru Tasvo. Rero pandokureva newe pafunota chiperepere nawe kubwera pomwe. Nhasi pandiri kutaura newe ndo chiperepere handisikuda kuti udzoke futi.
Mema nikuwanza Sekuru. Kuchokeratu ni Fridade nawe kubwera pomwe. Ndakukutetu nasi usikazodzoka futi pamunhu iyeyo. Agorega kupenga faida yangopenga iri Sekuru sho. Apengezana chani? Anopengeswa nei? Ndiri kumpengesa zvindakatora pfungwa dzake dzese. Ndiri kudzishandisa. Saka ife tikureva kuti tifanira kuchoka upite kuvana vachi vasemu. Nawe kubwera pana faida apa tifanira nini kuti ubwere pomwe? Hanzi sisi tikutaura kuti toda kuti ubude papa pamunhu wauri uende kuno vana vake semu. Kana zviro zvamarunga zvenyu but anonotidzosa futi nemushonga ane mushonga nezvikwambo futi zvimwe zvaanazvo. Mangwana zvuraini? Mushonga unodarika sekotazvo. Zvakatora kuMozambique zvinonai Sekuru. Iye akasvapa kuzvikoyera kwera kwaiwe? Iye akashapa kuzvichengetera ndokuzvichengetera kwauri iwewe. Totomuita mukadzi wesiku havati anenge achiita magwiri tinenge takamusikira kuti asafeme zvakanaka. Lero mapanyera dai mapatonda mafava bwino pinango zvaichita bwino apa mapanyera. Nhasi mapanyera kudai mama paitira weti paipfava. Sekuru makaona zvamunotouraya nhai Sekuru. Vari kureva kuti lero mapanyera. Saka ndikutaura kuti nhasi mapanyera. Titokuda kuti muurayise mwacho tidzokere kuMozambique edu tinogara kwahama dzedu. Bosi Taneta naye ari kutishandisa itishandisira mushonga. Imi abari vacho munafara? Ime vabereki vacho mune chekubvunza here chekutaura? Pamusoro izvi nechekutaura kuti hongu inhau yengozi yotoda kuti tibatsirwe zvichisanganisira nekuti dziite zvikwambo dzakaromba. Ngozi dziriko vakaromba zvikwambo vari kutishandisa kunogwa hatina tinofamba kana senda tibatsire tikashanda kuna tinojamba munyama zvozvakazara. Saka tiri kuti isusu handinoti ingapere sei ngozi yacho, kana yapera zvinhu zvake zvotogwa zvese ngozi yacho ndakaidzokera kwaari kana ichitsikira. Kubata naye semu wacho kuno? Hanzi munokwanisa kuuya naye semu wacho kuno here? Hatitaudzani. Hatana singataudzani nenyaya idzodzo takatongotauridzana nawo kuti makazorida nezvakuti havana kuri. Saka ndo nyaya dzacho dziripo dzokuti hatitaudzani. Saka ufanira zvimarirane iwo zvilepera kana ndakamutenga. Saka munoda kuti zvipere sei imi muchikundikana kunomutora semu wacho? Isusu tohamene kuti kana muchikwanisa kuti iye aone zvaanoona ikoko kana mune madaidziro amungamuita kana kumurwadzisa muchikwanisa ozouya kuno iye arwadziwawo ngozi yabva kwatiri zvikwambo zvake zvaakumubaya ikoko kuda kana achikwanisa kuzouya nenzira idzodzo hamene kuti mungatibatsirawo sei. Nekuti dambudziko ratinarisusu hatina kana mari kana kungoti hapana kana chinongoitika kana ukati hakuna takasungwa zvese kuti saka idambudziko guru rekuti zvichiburikidza nenyaya idzodzo. Pepe ndifuna kuti tave mhepo yotoda kuti ibude kuti bwere pomwe tisikuda kuti idzokere futi. Funa kuti ndibate kubalasa muleteri manja ichoke retu. Pata banja mutetezi. Pata banja mutetezi. Kunja. Kunja pomwe. Pasi pamnyendo. Kama kundibvisa nesekuru. Agora pomwe pasi pamnyendo. Pasoro pamnyendo. Pasoro pamnyendo. Sabe. Ile tumanze mali mwana kuti wawa wali mwana. Sasa. Aya kusere kunja. Uku. Mnyendo. Talichosa isa kutupita. Hanzi uchibvisa takutoenda.
Zvino hatizoti tiri kuenda, hatisi tinozoenda kupi, ngaiteteri hatizoenda kune tasoma kwenyu vamwe vana here mukati memusha mesu. Miendo, tatele miendo. makumbo itaso. Yes. Zvakanaka. Taura naye mwana. Anzitaura naye mwana wenyu to. Zonke pane zvapa chandakarimikwa kunga Asiko saka chete angati mumapirizi amene pfungwa dziri kudza dzichiri. izvo zvandikwanisi kudzinzwa nekuti ndanichimwa mapirizi saka ndikati zvoda ndambogara chinguva ndakunzwa kuti dzaita sei. Asikunzonge ndava nani Anomwa mapirizi Ekurasika njere nekuda kwemhepo iyoyo yengozi. Unzange wanani? ndikunzonge ndava nani ndikunzonge ndikudzoka Watopora? Anzi watopora izvo ndokutopora kwachiko. Apa ngani anu ndifuna kuti yamba ndizayangana pachipedyo kuti ndingapite nayo tani ngani. Apa ndifuna kuti apite nabanja apa aone shiri apa sio kapa ya mankwara amamwe. Anzi apa ndoda kuti nhau yenyu nditange ndaitarisa pagirasi kuti yakamira sei inopera sei. Asi ipo zvino ndaro chokumbira moenda panze apo munoona sekuru vanonzi sekushiri. Vanokupai mushonga wanokupai papaya. Apasi mushonga wokumwa. Munopiwa mushonga wokumwa kapo 1 yemushonga. Pepe yengaranda ikubuya rino pomwe. Mhepo yengozi haichadzoka futi kwauri. Kana mpepo yedare wakare kuti wapita kwataso andichosa. Endada kuchosa every day. Kana iyo ngozi yakataura kuti ukaenda kwasekutaso unokwanisa kutibvisa ende iko zvino zvishwadi yabuda. nekuti panga ndakagara panze ngaitotaura kuti panapo wauya sei izvo wakuda kuti panapo wakutotikanganisa izvo handichanzwa kutaura kwemazuva andandichinzwa Todomara. Ndotopera kwazvineko. Machasana ndichazibva kumhanya dzero kuti tamanga yakara kuenda. Hanzi inokubvisa kwangu inini mhepo handibvise zvokuda kikirikikiri ndinobvisa zvaka zvinyoronyoro so. chero chandandichinzwa mumusoro muchigwadza seku izvino hamuchagwadzi ndichita kunge ndiri kudhonza kunge mune magetsi so Robert unamfana. Mazune mashoko here. Mashoko angu sekuru ndengoti tasho 1. Hatichada kuramba tichitaura. Wait. Pamusoro ese kufanira zita rako ndibvunze. Unguti tinotenda kuti mamusunungura ichokwadi. Zvino kubva kwayaita hatizoti haizi kunopfeka vamwe vana here mukati memusha kana kuti Aiwise. Ndabvisa muropa rako. haichaendi kana kune vamwe Ikuenda kuropa rake. rasema. Alright, zvakanaka. Chechipiri ndechekuti ndachikumbira kuti uyu murume uyu zvaane urongwa hwaainawo hwekuvhiriza kuti isusu tisawane mabasa izvozvi panapa ari kurwisanawo neni kana makataza zvakanaka. Izvozvi panapa ndozvarwadziwa munomu. Ada kuti baba vangu vakafa kuita zvakuita weti nenhau ipi iyoyo. Saka ndadzoka nesame style yekuti nini maybe kuti andingafawo nenhau ipi iyoyo. Utadza kuita waitu. Kutadza kuita weti noitaza kuti neprostate ichikwandira. Saka madeko pataida kuya kuno kundakarara ndirwadziwa zvisingaiti munomu mujeni munomu Unopiwa mushonga yako panza. nemudumbu munenge mune mhepo mukati medumbu munokwira ndomboita sekuti ndine asma yombodzika mhepo iyoyo kuyobata kunoku kuti jambwa munyama zvose ndikada kuti kana mwana pfuma hapana zvinombouya chero vana vese hapana zvinhu zvangu zvese hapana chinobudirira. Aiwa, zvese zvichitsara kupiwa chete mushonga panza. Zvakunoita kana vaenda panza. Ndatopedza newe izvozvo. Zvinotenda. Taurai maivhedha. Ini mwana wanga achindirova achirwara saka makumbo anga achina
Waita sei? Ndinovapairwara saka akaita zvinondiwisira ndogara pakomusu akandiwisa akandidhonza saka ndomabvi yangu ai andazi kuti haana pawa zvese unonapawa panza pandanobvisa mupe zvatopera munonopiwa mishonga yacho panzapo munotaura zvatenda ngatisimuke tende panza zvatopera tenda sekuru handi mai vaidha makati kuchechi sekuru tasu vakabatsira vaidha muchaita sei muSDA musavadhaka sekuru taurai zvamakataura makati sekuru vakabatsira vaidha muchaita sei nyika ichawo vanhu vachaona mwari nokuti vanhu chichavazvibvumi kuti kune ngozi saka ndatovaoneka chivaudza kuti ndozvaitika ingambopinda masango kana mumbondimisa nebasa rokuchechi mumbondimisa nokuti handikagari mwana akadai apo chatodzoka vachitomona apora zvapera ndichitema kuti nauye yevanhu vane zvikwambo vanasema oita kuti kumusha tomuziva kuti kune nyoka inotenderera musha natiyopasi uyani zvaakaita kuti pakati pevana vakambopenga ndobva saizvina kumungu asaizigona semu ndobva awisa kumungu muzukuru apa tabvisa zvinhu zvikuenda kuropa rake iwo zvikanetsa zvachati ngatifamba aiwa tenda chose